chakaitika ndechekuti pana ndine ndakaenda kwaSekuru ndichinotsvaga mushonga kuti nditomani. kwaSekuru ani? Ndunge. Igore ripi ramaenda iwe? 2000 maida mushonga wokutsvaga mari. Zano iri makariruka muinani? Zano iri ndakaruka ngangoti shamwari yangu ndiyo yangu nditaura kuti no kwaSekuru. Mataurwa neshamwari yenchi chakaitika? Ndo pandakazogadzira ngati ndimboendawo kwaSekuru. Makawirirana nani kuti muende kwaSekuru Ndunge kunotora mushonga wokutsvaga mari? Ndakangosunga ndiri ndega. Nawo kwaSekuru wangu ndipa mushonga wakandipa uri muplastic. Ndumva zvazodii? Chero wangu zvinorwa unoti kana unosvika unonosvika uchizonogeza nawo. Masvika kumusha chii chakazoitika? Ndo zvandabva ndasvika ndichibatoita izvozvo. Madaro? Ndibva ndangozogeza nemushonga uyo. Ipapo pandakazenge ndauya nemushonga uyo ndakataura kuti totano ndanotsvaga mushonga uyo saka ranzi ndigeze. Ndopataka taisa mvura chibatageza tese natete. Ndo mhiko dzavo dzavanga wapiwa dzokuti unosogeza mese natete? Mageza chii chakaitika? Tabva tarara tese. Mari yakabva yatanga kuuya here semataurirwa mamaitwa? Asi munhu ndaingotengesawo zvangu mabasa angu emaoko. Ndaingotengesawo chimbowanawo mari ipapo. Asi makaona kuti pakava nedifference? Pakava nedifference. Chakazoitika ndechekuti semunhu ndanga ndakuenda kuchechi ndichinonamata. Saka ndazongobatwa nemweya ndiri kuchechi. Vana havana kutanga kutorwara. Makabatwa nemweya uchiti kudii? Zvazvongobatwa nemweya ndichitaura kuti ndokutanga ndakatoita kutorwara. Saka ndatitaurwa kuti kurwara kwamuri kuita kuti ndatiti timufambe nini. Makarwara? Kurwara hadzisindimika baba. Tiita ndakarwara. Ndizvozvo ndakarwara. Marwara ndobva mauya kuno? Akatanga kuuya kuno ndiani? Akatanga kuuya ndakauya pamwe chete natete.